Vakadzi wai vana vaMwari, tasangana pachirongwa chedu chamazuva ose kuNhai Pastor. Vatanga kuti vatanhasi pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatinogona kunge tinayo inopindurikawo nehomboro mukati meBhaibheri. Saka sunungukai kutumira chero mubvunzo wamunogona kunge muinawo unopinduruka neBhaibheri. Tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Munogona kutumira panhamba dziri kuda pascreen kana panhamba dzinoti 0772918335. Regai tibva taverenga mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu panapa. Ari kuti ye, kuNhai Pastor, kunwa doro kwakashata here? Uye vhesi rinoti inwa asi usararadza rinosapota kunwa doro here? Tiraungoverenga mavhesi. Asionyanya kutaura zvakawanda pamubvunzo uyu. Then we will see kuti zvakashata here kumwa doro kana kuti zvakanaka here kumwa doro, just by reading the verses. Regai nditange kuverenga Proverbs 20 verse 1. Wine is a mocker, strong drink is raging, and whosoever is deceived thereby is not wise. Okay? Now kana Mwari achikuti hauna kungwara, ashandisa a very polite way. And mukaerenga Daniel chapter 12, very the wise will return many unto righteousness. Saka vakangwara ndo anonzi vanakomana veumambo. Kana Mwari akuti you are not wise, then you have disqualified yourself even from being a candidate of eternal life. So one of the characteristics yevanhu vasiri wise anzi vanobatwa nedoro. Vanobatwa nedoro. Isaiah chapter 5 verse 11. Isaiah chapter 5 verse 11 inoti iyo. Woe unto them that rise up early in the morning, so that they may follow strong drink, so that continue until night, until wine inflames them. Vane nhamo vanomukira makuseni kuti vatsvage doro, vanogara kusvika usiku kusvikira vakorwa naro. Kana Mwari achiti une nhamo, you insist kuti zvinhu zviri right. Something is not right with you. So God himself is saying, woe unto you who rise up early in the morning to look for strong drink, and you go even up until late into the night muchibatwa nezvinodhaka. Mwari ari kuti nhamo kwamuri. So it's up to you to judge whether it is good or not good. Verse 22, Isaiah chapter 5. Woe unto them that are mighty to drink wine, and men of strength to mingle strong drink. Vane nhamo vakaita mhare pakumwa zvinodhaka, uye varume vakaita mbiri yekusanganisa kana kuvhenganisa zvinobata. Mune nhamo. And Mwari akakuti mune nhamo. Woe unto you. Go and read the book of Revelation chapter 8 and chapter 9 where the 7 woes are announced. It's not going to be a good ending for you. So whereby upon whom God pronounces a woo, you would rather time ichipo nemukana wachitendera ubve pazvinhu izvozvo zvinoita kuti Mwari akuti mune nhamo kana muchiita zvakati. Habakkuk chapter 2 verse 15. Habakkuk chapter 2 verse 15. Iyo. Woe unto him that gives his neighbor drink, that puts the bottle to him and make him drunken also, so that you may look at their nakedness. God is pronouncing some woes on those who drink. So judge upon yourself whether it is good or not to drink. But hakuna vesi inoti imwa susadhakwa. Hakuna vesi yakadaro. The verse which is closest to that is Ephesians 5 verse 18, but it does not say imwa susadhakwa. Iyo yakagadzirwa nevanhu vanga vachida kumwa hawo doro. Otherwise you won't find a single biblical text which says imwa hako asusadhakwa. Hakuna vesi iyoyo. Vesi yezvidhakwa. There is no biblical text like that. I think that's all I can say about that text. It doesn't exist. It's not there. So we cannot ascertain whether it supports drinking or it doesn't support, because it doesn't exist. Vanhu vakangodaro havo. Sekutaura kunongoita vamwe kuti Bible rinoti cleanliness is next. Bible haridaro. Angoro ma statements angori popular, angoro right. Anotaurwa nevanhu, but Bible risingadaro. So imwe popular statement which was popularized by men and it has become famous and it has become popular yakuita seungeri muBhayibheri, but hakuna verse inoti imwa asusadhakwa. Ndokudaira kuti Mwari atibatsira. Amen.